Hello viewers and listeners from all over the world. This is the Big Talk once again, and today we are in Manzowe farm, also known as Arnold Farm in Mazowe. Here we have got a very unique story. Tinevagari vari muno purazi rino iri vakashungurudzwa kubva nguva yaamai Mugabe, vachipudzirwa dzimba, vachipisirwa dzimba kuchinzi vabude nokuti havana kugara zviri pamutemo. Asi tinotenda kuti dare reHigh Court mugore 2017 rakamisa mai Mugabe kuburitsa vanhu mupurazi rino iri. Asi zvekare tinoona kuti 2024-2025 some politicians again aligned to the ruling party, the ZANU-PF, have come again to disperse these people from this farm. Today I'm going to sit down with one of the affected persons in this area, Mr. Shumba. Ine ndinonzi Denboy Chaparadza, uye nzvimbo yomasvika inonzi Arnold Farm number 10. Ndo nzvimbo yamugere saizvozvi. Ndiko here kunonzi kuManzowe? Tinotenda. Okay. Makauya sei nzvimbo iyo, makauya rini? Ndinotenda hangu nokubvunza. Isu takauya munzvimbo ino mugore ra2000 pakanzi naPuresident waMugabe Ivukuwani. Ndo chikonzero chakaita kuti tiuye mukati menzvimbo ino. Nzvimbo ino yaiva ine murungu ainzi Kennedy. Ndiye takabvisa tichibva tatanga kuchekerana mukati menzvimbo ino, takatungamirirwa naWazvinawashe nemamwe maWolvets akawandisisa aititungamirira tichibva tagara mukati menzvimbo ino. Ndo magariro takaita. Saka makore saya mamuchirarama sei kubva mapinda muno? Tinotenda kurarama kwedu tinorima chibage, bhinzi nezvimwewo zvirimwa zvatinotengesa zvakaita vana mabutternut, macucumber, baby mallow, king onions nemacabbage. Ndo zvirimwa zvatinorima tichienda kunotengesa sezvamuri kuona mapaipai, ndekuti tikwanise kudiridzira nguva yechirimo. Zvirikuraramisa zvakadii zvokurima? Aiwa, zvokurima tingati ndo kudyazvo. Zvinotiraramisa zvakanyanyisa, ndo panobva mari yezvikoro zvevana, ndo panobvawo mari dzedu isu nokutenga mainputs, ndo patinozviwana. Zvokutambira izvi tinopiwa tuma 2 kg 3 kg, saka zvitiraramisa panokuti kana isu tichinge tashanda zvedu ndo zvinopundutso, uyezve nokuendesawo kuGMB kuti nyika ibatsirikane. Tinoendesa kuGMB concession, ndo kwatinotengesera kune GMB yedu. Chimbotiudzai kuti kubva matanga kugara muno matambudziko akatanga sei ekuda kubviswa muno? Tinotenda hangu. Tingati matambudziko akatanga kubva mugore ra2004. Waiuya utungamiriri wachiziva kuti kugara kwedu hatina mapepa. Utungamiriri hwedu waiuya husingabudikire pachena. Vaituma nhume dzaiuya kunotishungurudza iwo wasati wabudikira. Muna 2008 vakapa mbaba wainzi Mathias Kunaka nzvimbo ino. WaMathias Kunaka wapiwa nzvimbo ino, isu takaenda kunoona mutungamiriri aimirira nezvevhu waiva
Minister kana ndarifunga ndichaku wa Didmus Mutasa ndio takaenda koona minister izomapa uyo wakunaka munzvimbo mundo matigere. Takambouya kuno tichiti tipeiwe matsamba okuratidza kuti isusu tiri kugara panzvimbo yakati, mukati tichazoya kokuonai. Zvino izomapa wakunaka munzvimbo matiri iyemi wa Didmus Mutasa, isu tinogarisana sei? Zvikanzi zvakanaka wana, tanga tisingazive kuti munzvimbo umu mune wana. Zvamatiudza tichaona kuti kunaka tingamuendese kupi. Sure, wakunaka wakawabvisa muna 2008. Wakunaka wabviswa, takaramba tiripo 2009, 10, 11, 12. Takazoona wa advocate wa Martin Bima wachiuya nedelegate yao kuti wachiti takuwanira iko kienda. Zvakanaka. Hatigone kusimuka tisina kienda kunokuona. Zvikanzi zvakanaka. Kwakauya marori. Asi marori aya kuti tiyaziwe paari kubva, aibva pokwa Mai Grace Mugabe apa, ndo paaibva marori acho. Ndobva atitakura kienda kulezi 7. Ndobva tasvika, ndobva taona vari kuti iwo munhu ari kupiwa stand. Sorry baba, kulezi 7 ndikupi? Kulezi 7 mumazowe munomu, kana tiri pa concession kumawirira concession. Ndobva takaendeswa papurazi rawa Fortune Chasi. Ndopa takasvika tikaona ivhu racho shapa zvaro, kana folder kuti iwe inorimwa haikure. Takasvika nakuno tubage twanga tatumbuka turi mumabvi, tikati nai uyo wa Martin Dim, muri kutipa kwakadai kuno kune zvatanga tichirima zvamaona imi nezviri kuno zvinoenderana here kuti tinzi tiri varimi? Zvikachinzi ino ndio purazi yomanzi nehurumende tikupei. Tikati hatisikiida. Takaramba tichibva tadzoka. Apa wanga watipegera 20 meters by 40 meters. Ndo pane danga ipapo remombe, zvirugu zvembudzi, zvehuku. Sezvamakaona izvo maona zviri kuno, ndio zvipfuwo zvatinazvo. Hazvitombokwani. Toilet haikwani kuti tiise ipapo. Tichibva taramba tadzokera tikati hatibve kuno kuti tisina mavalid offer letter. Saka zvadaro wakatanga kuti shungurudza. Amai Mugabe ndipo wakazobudikira. That is 2012. Wakabudikira kuti no, wana kana wasina kubva iyeni zvikuratidza kuti handisi mutungamiriri. Iso tikati iso hatibve, ndipo takabva taingeja Zimbabwe Royals. Wachibva watimiririra, tichibva tawana offer letter. Offer letter iye wachibva wazoti inenge yava kuda kunopera. Vatapiwa futi offer letter muna 2017 ningirike court order. Court order iye nanhasi ndiyo tichiri kurarama nayo. Asi nanhasi uno wari kuuya uyu wa Kembo Muhadhi naiwo amai okusiria Mnangagwa waripo, wari kushandisa hanzvadzi yawo inonzi tinongowanzwa maseine muchete kusvika uripo. Sinobuda kubata imuruba. Ndatimbopedzisa ya Mai Mugabe. Mai Mugabe takaenda nawo kumatare, wakadyiwa. Ndo pakabuda court order ya 2017. Wadyiwa Mai Mugabe, vakanzi imi kana muchida nzvimbo iyi chiwatsvagirai kuva munoisa vanhu iwawa panoivhu rakanaka somari kuti wagone kurima somarimire wanga wachiita. Saka Mai Mugabe hawakakundikana kuti wanira pane ivhu rakanaka somarimire utiri kuita, wakazvikundikana. Asi yemanji unoyu takazoona muna 2024. Ko ndoda kuti tinyatsonzwa kushungurudzika kwamakaita nguva yaMai Mugabe. Dzimba tiri kuona tirikunzwa dzaiputswa, imiwo makasangana sei nedambudziko iri? Right. Ichokwadi kwaiuya mapurisa nemota. Kana wasvika pane imba yakasimba chaizvo, waisungira tambo pamusoro pedenga remba, wozvuwa nemotokari yawo yeDefender. Zvaiitwa nemupurisa ainzi Mwisai, ndiye aisungirira dzimba idzi chidonha. Dzezvitina izvi wairowa nemapango wodzodonha, woti hatisi kuda kuona munhu muno, mumwe nomumwe ngaziwe kwaakabva.
ndopatakati isu rekai titsvage vanotimiririra maroya. Ndopatakaenda kuhuman rights, wachibva watimiririra tichibva tahwina. Ndo zvakaita kugara ipo tiri kuita takasimba necourt order yatiinayo. Vakaputsirwa ngani dzipa ime naMai Mugabe? Dzakaputswa ruwiri. Maona vanhu tikambogara musango zvokuti zvikwekwe zvinoruma mombe, aiwa takange tisisazvitye. Kana nyama dzedu dzatotindivara hadzichatywa kurumwa nezvikwekwe. Nanhasi tichiri kungorumwa nazvo nokuti kushungurudzwa kwatiri kuitwa zvakare kwakauya iwo waKembo Muhadhi. Polisi yakashungurudza zvakanyanyisisa ichiti iri kuda kuziva vapwanya waya. Vapwanya waya hatisiri isu takapwanya waya. Nyangwe munhu uri kubvepi watoshanya kuuya koona hama yako wainzi ndiwe mupwanyi wewaya. Vakauya nani vaMuhadhi? Vakauya vakati ivo vaMuhadhi, Chiso, Chifi neGomo ndo watakaudzwa kuLenzi nawaNyoni kuConzession kuti ndo watanga kuuya, asi kune vamwezve vatatu vari kuuya kuti wakwane kuita 6 hawatasati tawaziva mazita avo. Kwavakatora kumhiri uko ndevapi? Vakatora kumhiri uku kweso kumaplotsi avo ari kubva uku achienda kumawirira. Saka watakatanga kuziva uku kuna Chiso, kozouya Chifi neGomo, tozouya waMuhadhi. Ndo pakabva patanga kuita zhowe kuti tiendesane kumatare. Izvozvi tine magurupu anokwana kuita 4 evanhu vari kuenda kukoti. 2 vakanzi hamuna mhosva. Pana amai vakatanga kusungwa, pozouya baba waikaravheta mumunda mavo wakanzi ivava hawachina mhosva. Kwasara magurupu 2. Gurupu rokutanga rine vanhu 14, rimwe rokupedzesera rine vanhu 20, nevana vacheche vari kuyamwa wakange vari mupirizona. VaMuhadhi ava muri kureva vice president? Hongo, vice president. Ndo vakauya mbune? Zviri kunzi mwana wavo anonzi Mafinyandira Muhadhi ndiye anochipuroti icho maona chiye chine waya iri kubva uku ichienda kunobata kuGomo. Saka ari kuti chii Mafinyandira? Vari kuti wakapiwa neMinistry of Lands ndo yakawapa nzvimbo idzodzi dzese, wese wane mavalid offer letter. Asi isusu pa 25 years wari kukundikana kuti gadzirira maoffer letter. Vakambouya pashure apo iwo weMinistry of Lands vachiti vari kuda mazita edu. Saka isu nokutya kwedu tina mediator wedu, tine gweta redu. Takavati endai munopiwa negweta redu mazita edu ndo kwaari. Vachichibva tazofonera gweta redu rikati mirai kuwapa nokuti wane uchenjeri hwehurumende. Tichibva tamira kuwapa mazita. Asi iye zvinezvi wari kuuya futi neuchenjeri kuti wari kuda mazita edu. Saka takaingeja gweta redu rikachiti no, kana wachinge wauya wape henyu mazita tozoona kuti wanoti chii. Nokuti gweta redu rakambowanyorera tsamba. Pane 5 wakapiwa minda kuNyandiru. Saka ndo pari kushikira gweta redu kuti rinogona kuzoitiwa chitsotsi, isu totorwa toenda koraswa. Asi iro richitimiririra, ndo saka rakati musawape mazita ndisingaziwe. Tambofamba umu tiri kuona road dzaivhurwa, matanga emombe zvakamira sei? Ya, ichokwadi. Ari kuvhurawo mugwagwa womaona uyu anonzi Colonel Manjengwa. Akati ndo pari kusvika muganhu wake nesu. Asi pakugara kwedu kwese kotakaita kubva muna 2000 kusvika izvezvi haana kumbobva anongedza kuti muganhu wangu nemi unosvikapo.
patinoziva ipo takaonesana naye achiti kuuya iko maita iyemi masettlers ndiri kuda kukuonesai kuti mundisire kubva pane bango rangu rewaya ndiri kuda kuti mundisire 5 meters dzaanoisa fireguard. Shuwa ndo zvatakaita, asi nhasi uno tava kukachamadzwa tichiona apinda zvakanyanyisisa zve3 to 400 meters kuuya mukati. Ndo patakazoona polisi yava kutikanganisa chaizvo. Chinotishamisa ndochokuti basa rinoitwa nepolisi handiro rokumiririra vatungamiriri venyika. Varipo pakumiririra kodzero dzemunhu, zvisinei uri mutungamiriri, zvisinei uri murombo wekupedzesera. Bandiko repolisi ndo zvarinofanira kumiririra, chero munhu ashungurudzwa wese rinofanira kumiririra. Asi iwo wari kutoita sevashandi vevatungamiriri venyika. Ndiri kureva kuti hawasi kuenda pabasa rawo chairo iro ravanofanira kugamuchira mhosva inenge yauya kuzonoripotwa neni murombo wokupedzesera. Hawasi kuzvigamuchira. Wanotorawo kunyora mukadhayari bhuku kako apa wari kunyora zita rako chete nenhamba dzechitupa kuti wandipe RRB namba yokuratidza kuti ndaripota. Hawasi kutipa. Uye tinenge tava kutonzi iyemi kuuya kunomhangana kwamuri kuita une mhosva. Wari kubva waita saiwo jaji ndiwo mupurisazve. Saka hatichaziva kokumhan'ara. Kumusangano kwenyu makamboenda here kumusangano kwenyu wepati? Musangano wedu wepati hongo hakuna nyika isiri kuziva kuti ndo zvatiri kuitwa. Vanenge vari kutotyawo utungamiriri huri pamusoro, nokuti tikatarisa pati navaKembo Muhadhi zvobva zvatoratidza kuti ava watori mwana wepa0 grade. Hawagone kumisidzana navaKembo Muhadhi. Kana kuti wabvunze kuti waMuhadhi vana ava muri kuwadii, sei muri kudai, hapana ano voice rinosvika kuna Kembo Muhadhi. Asi chichemo chenyu chakambosvika here kumusangano? Ichokwadi chakasvika. Ndezvarinizvo tingakoti pakatanga nhau iyoyi, kana ndisingakanganise hangu madetsi, wakauya mukutanga kwa August kana kuti muna September, ndo pawakauya wanana Kembo Muhadhi iwawo. Isuwo tava kuendo mugadziriro yokuti tirime. Ndo pakasungwa amai wayo wokutanga vaye wachinzi marimirei yava puroti yangu. Saka musangano wakati chii kwamuri? Musangano hausati wabudikira hawo, tinongozwawo nemahunga okuti wari kutitsigira kuti vanhu ava hawafanire kubviswa panzvimbo iyoyi, nokuti vanhu ivava ndo tisu takahwinisa mutungamiriri wedu anotimiririra kuno mumazowe, vanonzi Norbert Mazungunya. Ndo tisu takawahwinisa kuti wazopinde pamemba yeparamendi. Ko ivo vanhu dambudziko renyu vari kuriziva here? Tisingazivi hedu kuti wari kuriziva here kana kuti hawasi kuriziva, asi vanofanira kuriziva nokuti resident minister vakawaonesa kuti ndo zviri kuitika munzvimbo ino. Resident minister ndiani? Wanonzi Wamagomo. Wakati wakawaonesa wachiti vanhu vako vari kuita zhowe zviri kukonzeresa kuti vatadzise vamaminista kuti watore nzvimbo ino. Saka iwo hawasati wabudikirawo kuti watimbotibvunze kuti chii chiri kuitika vana vangu. Imwe nguri wanenge wachityawo nokuti mukuruka wanosha wakaona wakuengagwa na resident minister, iwo wanenge wakutyawo kuti shuwa wanenge wachiratidza kuti wari kutadza, asi
isusu kana takatarisa hatina kutadza iko takaita, nokuti iwo kuti vave vanogara pachigaro icho wamazungunye tisu takawahwinisa. Uye pamusangano weZANU PF tingati tiri krimu yenyika, asi ipo pano ndo pavanoditsa kuuya kuzonobvongonyedza wachiti hapana vanhu. Handizivi kuti kana wachiti hapana vanhu, barrel box ravo rinozouya kumhuka here, kududza kureva kuti wari kuvhoterwa nemhuka. Isusu vanhu tiripo tisingavavhotere, handizivi kuti wanopa batawo sei iwo. Asi barrel box ro pano kana iwo president wanotoziva kuti wakahwina nepano zvakare. Saka hatichazivi kuti chawanonyanya kupadira panotapira zvakadii, ivhu rinowatapirira here kana kuti inzvimbo inowatapirira. Asi iyesu tigere pano tinovavavira hawatidi. Handizivi kuti nzvimbo ino wanoitora seLittle England here, wanoiona senzvimbo yakadii, wanoona unaku hwakadii, kana kuti kurima kwatiri kuita vari kuona kuti imbwa idzi dziri kurima zvakanakisisa zvinofanira kuitwa naivo bedzi. Handinyatsi kuzoziva zvakanaka nokuti mwoyo wangu unonzwa kushungurudzika zvakanyanyisisa. Kana ndichirangarira vanhu vari muhondo, zvainzi ivhu iri richava riri redu tichitora kubva kuvarungu. Chokwadi ndo zvakaitika. Takatorera murungu ainzi Kennedy panapa, aichengeta mombe, yanga iri cattle range inoi. Saka nhasi uno iwo kana waakuuya zvoreva kuti mamepu ese enzvimbo dzakanaka amuhapwa dzavo, wakuchinyatsokutora pakanaka pega pega, wachiita mapreparation enhumbu dzevana wavo wachabarwa nenhumbu dzevakadzi wavo kuti waite mugadziro dzekuti vana vangu wazogara pakanaka. Iyesu waitidira kusakadzira sezvinongoita imbwa kunzi ikanzi bata yobata, kana yabata inenge yakunzi pfutseke. Ndo mabatiro ari kutiita utungamiriri hwenyika yedu, kureva kuti mukati menyika ino iyesu wanotidira pakuisa X bedzi. Kana taisa X wochitidzinga kuti chibvai hawachatida. Ndo musangano wenyu. Ichokwadi ndo musangano wedu. Musangano nemunhu kana ndakazvitarisa zvakasiyana. Musangano kutsvaga tsigiro. Apa kana yadunga munhu sezviri kuita iwo waMuhadhi, zviri kuita iwo waChiso, zviri kuita wese wakauya, kureva kuti havasi kuda munhu. Asi kana wasvika panguva yetsigiro, ndo yawanotsvaga vanhu wanowatsigira kuti varambe vari pachigaro. Kana vagara pachigaro, tinenge tawa kudzingwa kuti chibva yenyu, nokuti zvawari kuda zvinenge zvanaka. Saizvozvi vari pachigaro, kureva kuti munhu anonzi munhu vachazomutsvaga kana vakienda pakuzonovhoterwa rwepiri rwetatu kuti wadzokere futi kuti wagare mumukaka. Kana vagara mumukaka, nhunzi inenge yava kunzwawo munhuwi wokuti umu mune zvakanaka inenge yakupiswa nemoto kuti itandirwe kure sezvavari kutiita. Handiti muri kuona zvese izvi kupwanyirwa uku. Kana tiri vanhu chaiwo wemuZimbabwe, handifunge kuti wanopwanyirwa dzimba pokugara chaipo, wachizoziva kuti vanhu ivava ndo vanovavhotera. Dai tiri vanhu vari kuvavhotera kuti wagare pachigaro, hawapwanyi dzimba. Kana dziri idzowo dzimba dzawakabuda kuti wazopinda muutungamiriri, wachienda mudzimba dzakanaka idzo wagere, hawafanire kutipwanyira zvimba izvozvi zvatiri kuraramisawo mhuri dzedu. Izvozvi wana wezvikoro zvomaona rodhi ichigadzirwa hawachatenderwa kudarika nepo. Wakaonekwa wamanjengwa nguva nenguva nemhuri dzavo, wanoti Oliver naJaki naiye ari kuuya wache iwawo, wese wanenge wakapakata pfuti. Saka wana wakangoona zvakadaro wanobva watizira mumakomo. Ramwari rega rega hatishaye mwana anouya akabvarurwa uniform.
kududza kureva kuti dambudziko riri kuuya kuneni mubereki ndotogara ndiine maunifomu 3-4 shuwa tinozvikwanisa kuzviita asi wari kutirwadzisa. Nzira iyo iyi vana vanonzi hamufanire kufamba nayo nokuti ndini ndakaigiredhesa, asi hapana ichawakagiredhesa. Nzvimbo yakagadzirwa neAnglo American. Pawaiuya kunoona mombe dzavo ndovakagadzira road idzi, asi isu kuti tishandise hatichagona. Ndo kune zvipatara zvakare kuti isu wacho tishandise nzira idzo dzikiendesa kuzvipatara idambudziko zvakare kuti tigone kuendeshandisa road dzipi idzodzi, nokuti idambudziko nokuti munhu abudirira neni murombo hatichakodzera kuti tienzane. Kuuya kuzonorima uku kuita kuti titapudze chinhu chinonzi urombo munyika. So kiendesa tiri kuitisa zvirimwa zvedu kuGMP, tiri kuendesa kuGMP, asi vanotibata chete senhapa. So pavari kuuya apa vari kuti chi? Vari kuuya sei? Wanouya usiku saiwo wamanjengwa. Wanouya usiku wachiti muno mupurazi manga handisi kuda kuona munhu, dzokerai kumakabva munokuziwa. Wanouya ivo mbune? Wanouya ivo mbune nemhuri dzavo. Wese wanenge wakapakata pfuti. Handizive kuiyo kambani inopa pfuti iArmy here, hatichaziva. Ndodzokutenga here, hatichaziva. Semunhu akamboita musoja wokwa Ian Smith, imwe nguri pfuti dzimwe wanenge wanadzo mumba, kana kuti hatizive supplier anova supplier pfuti, hatichaziva. Ndivo vege? Ndati wanouya ivo nemhuri dzavo. Ndanza wamanjengwa kuvamwe. Wamwe hawana namuhadhi awa, kwawo wanadzowo futi wese. Wamuhadhi, wachisvo, wese wanopfutiwa wese. Pega pega paisungwa vanhu wanenge wakati uku mapurisa vanopfuti naivo wanenge vanopfuti. Saka iye zvinezvi hamusi kupiwa umwe mukana kana kuti imwe nzvimbo yekuti munogara, muri kungonzi budai muzvionere? Hatisi kunongedzwa nzvimbo yekunogara, tiri kungonzi chete budai muende. Okay. Hawasi kupa munongedzo kuti muchaenda pakati. Tomboti mapiwa mukana nhasi kugara pasi nemutungamiri wenyika vaEmmerson Mnangagwa, mungada kuti chii kwavari? Ndinoda hangu kuti isu muno muArnold hatichada kubva president. Watipegere muno, nokuti muno zotiri kumudira poshi tawa nehama dzedu dzakafira muno. So machengetere etinoita maheroes eka, nesuwo muno tino maheroes eka, iyo takawiga hama dzedu. Hatichada kubva, ende wara iroro hatisi kuda kutomborinzwa. Ndakatarisana nawo president kuti president wara rokuti tibude muno hatichada. Pandakarwira ipapo kuti ndipawane, ipapa ndo patiri kuda. So magariro ndakaita handichada kushandura. Kana tichinge wakuti tawakubva kureva kuti president wakugadzira hondo, hatichada kubva, nechiso changu chinobva chachinja. Muri kurevei? Ndiri kureva kuti muno mashungurudziro takaitwa kubva iwo wachiona waMugabe waripo, naiye zvino iwo waripo tichiramba tichishungurudzwa na vice president wao, moyo wangu unosimuka zvakanyanyisa. Hatimbode kunzwa wara rokuti ibvai, tiri kuda kuona maofareta achiuya muno sechitsiwidzo chatakatsiwidzirana vatema kuti ivhu kuwanhu, wanhu wacho tisu. Kana tisiri isu, ndinokumbira kuti zviitike zvakaitika Bhuruwayo, Gukura Hundi, ngavauye wapfure hawo, kwete kuti tisimwe kubva muno. Izvo handisi kuda kuzvinzwa izvozvo, ende hatisi kuzvida izvozvo. Agreement yevhu kana ichinzi kuwanhu, neni wacho kana ndiri mwana weZimbabwe by birth ndinofanira kupiwa muno. Handisi kudhikireya, asi chitsiwidzo chatakatenderana kuti vatema wawane ivhu rakakodzera. Vatakatorera wacho, kana riri iro ivhu racho, ndiro toda kugara iroro. Sezvamuri kuona zvemapaipi izvi, tinoita madiridziro okuti tiwane kudya kwakanaka
tichisimudzira nyika yedu kuti iwane kudya. Tina association izvi chikoro kubva ichi chepamazoe Citrus takapa foam bath nedishwash netoilet cleaner. Tikaenda kunokirina kumatoilets awo, tikasiya tagadzira zvawaida zvese, tikasiya tachera gomba rokurasira marara pachikoro. Tikaenda kukliniki tikaita zvimwezvo, takataisiya 5 liter yetoilet cleaner ne5 liter yefoam bath ne5 liter yedishwash. Takaita zvikoro zvinokwana kuita 3. Tine Mazoe Citrus, tine Stories, tine Henderson. Henderson takazoti tutsirei nokuti pano kunoberekera vana naamai vedu vakati mablanketi awo awa matsaru, takatenga mamwe kumablankets. Kune zvikoro zvinokwana kuita 3, primary nesekendari nechipatara. Ndo zvinhu 3 izvo takabatsira kuHenderson. Takaendesa zvese izvozvo. Vachaparadza maita basa, tinotenda nekutaura nesu kwamaita. Tinotenda baba. Amen. Nemiwo tinokutendai kuuya kumaita muchinzwawo kushungurudzika kwatiri kuita mukati menzvimbo zvichibva kuutungamiriri hwenyika. Zvanga zvisina kodzero yokuti utungamiriri hwenyika hunouya kunojambanja pagerewana. Ndatenda hangu. Maita basa.